vedarits nokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kana uine maissues aunosangana nawo murelationship kana kuti mumarriage mako, ndinokukurudzirai kuti munge muchiuya nawo mamessages iwawo kuinbox kwangu, then tovatazomaposta pano paplatform hoping kuti tichange tichizobatsirwa nevedare. So pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu maka vigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 42 years ekuberekwa. First of all, rekedza indinge ndichitanga ndichireurura, then ndobva ndazokuudzai zvekare dambudziko iro randiri kusangana naro. Inini mukoma ndiri kuchita on my wife with her best friend yake mukoma. Saka mukadzi uyu wandiri kuchita naye tinotogara in that same area. In fact, ndini ndava kutomubhadharira rent. Inini zvangu I can afford kuti ndinge nichigara nemhuri yangu kuno kumasebabs kwandinogara. Izvi ndakazviitirawo kuti paya pakazonzi xenophobia inenge yamuka, isusu kumasebabs at least tinombowanawo kamukana because kuri safe and my rentals eko anoti durei. Per month inini ndinobhadhara imba iyo inokwana kuita 6.6 a month. Saka friend yemukadzi wangu ndakabva ndazotanga kumurojera. She stays very near to the suburb where I am staying with my wife, but mudzimai wangu haatozvizivi kuti I am the one who is footing the bills kumba kwake ikoko. But uyu manje andimurojere zvangu a full house, ndakangomuti ange achitsvaka a one bedroomed apartment. Saka kwake uko ndinobhadhara 2.5 then grocery on top. So inini ne best friend yemukadzi wangu zvakazoita kuti tinge tichizodanana, it is because of my circumstances. Iyewo akauya nemurume wake uyo wandaiwirirana naye muno muSouth Africa, then this guy akabva azoita run away nevamwe amaiwo vechikuru ndokubva vazoenda kune imwe province. Saka akazosara ari munhu ainge ari too heartbroken zviya zvekuti akaita sekunge achazviuraya. Then ndokubva mukadzi wangu azondikumbira kuti uyu mukadzi uyu friend yake ange achizomboya ozombogara nesu. Saka since tainge tiine full house ndakabva ndati hapana kana problem as long as achinzongoziva kuti panapa pana baba uye inini ndine mitemo yangu. My wife akabva ati there is no problem at all, but uyu mukadzi uyu I want you to get me right. Mukadzi uyu haasiriye akandigadzira because I know kuti kunze uko vanhu vachatanga kuti best friend yemukadzi wako ndiye akakugadzira kuti chinhu chako chisamira. Inini nemukadzi wangu tainge tagara tiine maissues edu au atainge tiinawo. Handinyatsokunzwisisa mukoma, but let me go back on the day that me and my wife got married. Saka takati tachata the place where we were supposed to go for our honeymoon, our vacation, taifandira kuti tinge tichitofly out of Zim. So first of all takaenda tikanosiwa kuhotel uko kwatakarara, but tiriko kuhotel ikoko ndakarota sekuru vemudzimai wangu avoho vainge vari pamuchato, but vakasimuka vakangopa a very funny speech yekuti nanhasi mazwi avo handimakanganwe because ivo vakataura vakanditarisa vachiita sekunge inini ndainge ndavatorera mukadzi. Saka vanhu vainge varipo pamuchato vakangofungidzira kuti this was a joke, but joke yacho it was very inappropriate. Usiku tereremo muhotel memya ndakabva ndavarota sikuru ava vakauya mukoma ndokubva vatotanga kutokurura hembe idzo dzavainge vakapfeka. Uyu womukadzi wangu ndakatomutarisa with such amazement achitomukawo pamubhedha paya ndokubva atanga kukurura gauni iro raainge akapfeka. But gauni iri mukoma rainge risisiri gauni riya iro raainge aswera akapfeka. Gauni iri rainge riri reblack. Saka kuti ndinge ndichimubvunza kuti ko iwe unogopfeka gauni reblack indava, because munhu anochata akapfeka gauni rewhite. Ndakabva ndanzwa kuti shaya dzangu idzi dzainge dzakabatwa. Vanhu vaviri ava mukoma vakabva vatanga kukisana vakabva vatanga kuita bonde mumaziso angu. Kuzonosvika vachizopedza sekuru vaya ndokubva vamuka pamubhedha vakabva vatobuda vakaenda. Saka hope idzi pandakamuka ndakabva ndangonzwa sort of like voice randakanzwa rakangondete usataura hope idzo dzawarota otherwise unofa. Mukoma ndokubva ndaregedza kuudza mukadzi wangu hope idzi dzandainge ndarota. By the time yatakazonosvika kuhanimoni inini ndaizvizivira since ndainge ndiri munhu ainge akamb
ndamboitawo musikanzwa at that time pandaidanana nemukadzi wangu achiri musikana saka iye ainge akanditi I will never sleep with you until our wedding night saka nekudawo kungotestawo kuti mukadzi anotesta sei ndaivawo nevanhu vangu vandairara navo ende ndainyatsokuzvinzwira kuti ya ndiri munhu ari very strong panyaya dzebonde sikarudzi yangu yainyatsokumira zvekuti ndaikwanisa kutorara nemusikana usiku hose ndisingamupikana zororo zvekuma 4 kana kuti 5 rounds but on our honeymoon night mukoma sikarudzi yangu yakabva yaita kuponja kupera power mukoma yakazotongomirawo zvimwe zvezve zvekungotiwo zvekungomanikidzira ende chakandinetsa ndechekuti mudzimai wangu iye she was not content from honeymoon zvakangoramba zvichingoita west zvichingoita west kudzamara handichatogone kutorara nemudzimai wangu ruviri pa vic pamwedzi pagore pagore tainge tava kutoti tikasangana ka 1 tobva tatoti inyasha dzamwari saka ini nemukadzi wangu takabva tazongoitawo vana vedu vaviri kuchechi takangoramba tichingoenda kubatsirwa akaramba kubatsirwa since isusu takangokurirawo mupendekostal but ndakambopindwawo nemweya wekuti tinge tichibatsirwa but I just felt scared ndakazototanga kutofambawo mumaprofita neuyu mukadzi uyu best friend yemukadzi wangu wandava kudanana naye so mukoma tava kuno kujoni after that incident yaitika friend yemukadzi wangu akabva azouya ndokubva tatanga kugara tose saka takati tava kugara naye mukadzi uyu ndopa ndakabva ndazotanga kumuchiva because tainge tava kuti dzimwe nguva so kana tikatarisana taizotovhunduka tamboramba takatarisana ende ndainge ndava kunzwa kuti kuchinhu changu zvachinotoshanda zviya zvekuti semunhurume kana ukatarisana nemunhukadzi unofanira kutanga kunzwawo chinhu chako chichitanga kuita maactions ndozvandainge ndava kutonzwa kutoti ya panapa it means kuti kuzasi uko kunoshanda saka ndakabva ndazomuapproach about this issue ndikamuti I don't know kana mukadzi wangu akambondiudza iye akati I never heard anything about that issue ndikamuti ku bedroom uko tinokwanisa kutogara gore rose pasina kana chinenge chichimbofamba kuzonosvika inini nemukadzi uyu tazoita an experiment this was when my wife paainge ambopinda mutown ndopa akangotiti auya timbozama sezvo iyewo ainge agara I think about 2 months or so asina kumbogara asangana nemurume ndopa zvakazoitika zvino izvi ndokubva tangopinda mutoilet muya muya so mukoma takabva tangoita zvinhu zvedu paya but chakandinetsa ndechekuti mukadzi uyu akati ava kutanga kukurura chipfeko chake chemukati inini simba rangu rakabva radzoka zvekuti takazotopedza kuita bonde ava kutopopota achiti saka ndonzira dzako idzi dzawanditsotsa nadzo manje chiziva kuti watova nevakadzi vaviri pano hameno hako because haungandisotsi nenzira dzakapusa kudaro uchinditi chinhu chako hachishande icho chichishanda ndakamuexplainira kuti zveshuwa hachishande mukoma chakandinetsa ndechekuti usiku ihoho mudzimai wangu akati adzoka kunodai zvakaramba tikabva tangosiyana nazvo pandakaona kuti kumukadzi uyu best friend yemukadzi wangu chinoshanda ndakabva ndangotozvodza kuti since kuna uyu zvichiita chimirai ndinge ndichingopedzera nzara yangu paari iyewo akabva anditi iwewo haungangopedzeri nzara yako pandiri mahara 1 uchandichengeterawo vana vangu uchandichengeterawo amai vangu ndikabva ndati that is not a problem at all ndo decision yatakazoita inini nemukadzi uyu saka ndozvatinongoita kuzonosvika ndichizono murojerawo pake pekuti ange achigara zvino advise yandiri kudawo kubva kune vedare renyu ndeyekuti ndoita sei ndongozviudza kuti ndatova nebarika here but kana pava nebarika zvinenge zvava kuda kuti uyu munhu ndinge ndichimuintroducawo to my own family zvemwana zvedu tainge takamboisa pahold but mazuva apera awo akamboti taurei nezvayo nyaya iyoyo akati saka tichasvika rini naimi tichingotambisa vana tichingoita bonde rekuti hapana chinobuda ndikabva ndaziva kuti awa mashoko emunhu ava kuda mwana saka handizivi kuti ndozvara naye mwana here kumuchengeta I can afford mukoma kumuchengeta ende mukadzi wangu she will never find out kuti ndiri kutomuchengeta nekuda kwemariwo dzandiinadzo saka my advice that I want is ndoita sei kumba uku kumudzimai wangu hapana kana chinombobuda iyewo
anokwanisa kutoita gore rose achiti handitombonzwi kuda munhurume zvachose. Saka handizivi kuti zvimwe kuda anoshandiswawo nezvikwambo zvekwavo, sinzi ndakarota achiita bonde nasekuru vake akapfeka gown reread. That is my own story, Mukoma, and ndinotsvakawo advice kubvawo kuvateereri venyu. For now, I have managed to make sure kuti mukadzi wangu hapana kana chaanombosuspecta kuti ndikudanana ne best friend yake. Please help me out in the comment section. And in the research, and kaona kuti inini pache zvangu andina problem, because kana ndiine mukadzi uyu ndinotonyatso kunzwa kuti ya ndiri murume. Plus nekuzofamba tichienda mumaprofita pakaita kakutaurika kekuti mudzimai wangu pane zvaanoziva zvekuti akandiudza problem iyi yatirikusangana nayo inokwanisa kugadzirisika. But kuti ndimuudze manje kuti ndakaenda kumaprofita, isusu manje tiri mapentecostal hazvibudi. Ndakaendeswa kumaprofita neuyu mukadzi uyu best friend yemukadzi wangu, saka ndiyo nyaya yangu iyi. I hope kuti vachazondijaja, muchandijaja, asi manzwawo kwabva nyaya yangu. Please help me. Hey, vedare ndo tsamba iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mudzimai wangu anenge anoshandiswa nezvikwambo zvekumusha kwavo, so advise me, tinokwanisa kuita gore tisina kumbosangana pabonde. Zviriko here izvozvo? Kana zvichiitika ukwenyu, please come to my inbox and tell me kuti chii chinenge chichimboitika kuti vanhu vange vachiita gore rose no kusangana pabonde. Hei, zvakangoma hazvo vedu wee.